on me rend life. Il y a plein de choses. Ça peut s'en dire. Et on dit ça. Ta top in ta palle. Mon état qui me nomme ton mari. Domine mare si peñi motrigo. Sí, no mucho que yo. Tengo eso acá mishonga ese. Dame uno, se necesita el puteam. Necesita el puteam. Mero mi puteam. Smelly, are you pregnant? Who said that? Cindy Lewis. Ah, Nda. Yeah. Oh. Munga panesha awona. No, I'm not. So ita kuti afunge kubvunza zvino zva aona. Fi, baba bakuda. Vuka V, yes, me, darling, these days, you can ignore us. Vuka! Baby, come back, Vuka! Mama, to the Gracina. Mavanus, gun. I've got to the ground. Is it in Varanda Vashaka? I do not more than a moon. Is it a better amount taken as my daughter of 2 inches? I'm not sure. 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 I'm
Je suis un peu plus de temps. Hello.
Chazan Baba could have was him with celebrity. I'm not going to say what Aqui de fundo está com
Aïe, maman, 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 ma
Ara wapoto oda. Ende ndazvo kumshapa ake manje. Saka mazvana manje. Saka vachini ndizvo atoshandisa izvo. Fanaka apa wana chawo ana Paura kavana soti abalance. Oina mberi futi ondodaro futi. Upenyu hwake. Ngozi kune vanhu vakasvipira kuti zvemba vadiki. Saka ungamanikidza kuti vachitemba munhu asingati. Ya. Saka zvezve moyo wemunhu kachida kutamba ndekundopinda mumba macho asvipira kuti handakuda kugara mumba. Hazvizvo kuti kwai unofosa munhu ka. Kuzi vanhu vandasangana vakawandisa tichingoda sevanhu vanonzwisana zvandakurangi kufana hwana imbosenza kusanzira. Era era! Ipali da! Saka madhira acho anopesa kuona kuti apa ndakuye pere. Saka tozvinoita kuti munhu umbari uona kuti haana. Iyo sansi tu yaitomboya yakana kuti waitombouya oka takunokoinda otoinda ya otomboya kana kutombowacho waiwacho bati otongoona matoti ya tona da toto hondisi saka manje hatingasviki manje kana kuti hadina tutuma nezvi tinozochema kuti anda zvipinza futi saka ndozvainza ha unofanira kuongorora munhu ya kuzi vangu mhanya ka pane nyaya ya kuzi kukatika zvisi kumhanya zvine time ya zvine time yazvo nenguva zvine time zvine time akisakala saka memuri kumogara ukashana here mogara kumusoro kana mogara ii ndogara mutaun mogara mutaun nechiba musibiti street patibati mutaun site acropolis station kopikwano site remwe FNB FNB mrova FNB yemutaun mukati ya yegame pagame pai hatipaona azvipaona mati atala nyama aiwa kwaziwa aiwa anyama tarova kwati chakanaka vanhu vafema Sazvo kutofaya aka pamba. Aiwa, kokota hapana choramba. Kuzvadzi chinokatwa nemavoko ka. Ndechinokafadzwa chachi. Kono dauro kafadzwa sesi nambobata. Yono usvira zvakanaka zeyo usina kuda. Zvakanaka. Saka nokanata zvakanaka kuti neugoro kafadzwa. Kuzvi mwari unoda vanoti vanobata nemavoko avo vasingangogari. Vasingaiti usimbe. Ya. Vanoro kafadzwa. Makupisa mudara. Zvaita. Hai. Hai. Mo
Kana nguva yamwari kuti munhu mazati hakuna munhu anonzi hana mukadzi kana kuti munhu anonzi anofasina mukadzi saka zvimwe zvinhu zvacho ka muona semunhu anenge achiita basa randoita kaya ndokona kushava kana chance yekuita zvinhu izvo ndokona basa randoro ndokona kurova kusvika kumatof usiku zvina basa iyi ndozovara kuma 1 2 3 4 5 makuseri kwako muka kwaumbonostoka kwakuita sei saka nguva manje ine chitonetsa dzimwe dzenguva time manje ndokona kundiuraya I don't know what I'm saying. Hanzi ndogara ipi nemunhu woyo anonzi fadzai wacho anogara kupi anenge ari pajobhegi jobhegi yenyu jobhegi yenyu ndira timboona wai muchidya jobhegi mambovharwa neve jobhegi rinodara pauri maungonzwa wazicha kuti jobhegi ndinotaruka blazi vangu umwe kunonzi ku tit fontaine ndatomboenda ako ndotofambira rumwe moko ndakawachiziwa ndatosvika ndatosvika zvakanaka ndasvika kuya blazi munhu uya tichasangana uripi foni yadzimwa saka vaa madhiri acho manje kuti usimuke iko ndinobva pano neutotati ndikasinganyika jobhegi ndosvika jobhegi ndonodhibha manje saka zviri nani munhu anenge ari kujobhega atouya kuno zviri nani atouya kuno but imakabva kuno muchicommunicata mese ya titocommunicata unosvika kuwani kwati foni yadi I'm going to go to the house.
Okay, listen up. I want to get the chili. I want to get the shampoo.
chilis, ne?
Apa mungkin di sana memang kita orang di dunia. Memang sih kata na ere memang sih di sana. Indro mana nafar exercise? Indro exercise. Right. Saka
I don't know. Kana 30 minutes rokwanza kuita anozona saka zvita 2 minutes zvoro kuri kutadza ku control hausi ku control iwewe anozona muko here ko ari comment section varume mu comment section muri kunzwa here ko handi sindi kutara vabakuda is giving a lecture so you gotta take this advice or not muri mukadzi exercise yakakosha alright anozona amona ndakasimba vatandu vatumbo anozona amuna tinoita kuti ndisata dumbu ndino stretcha kana ndisudza simbi dzendi ndinodi ndo stretch I'm going to go to the house.
Baba kuda.
20 minutes. Tá bom, moça. Guys, manzo ele baba kuda. Mavanza kaba baba kuda, guys. Mavanza kaba baba kuda. Ah, anza badara nyama. Ndeta badara. Eh, aye baba kuda windows na badara. Plus ndikai ndikasa low mara shiti faint ndofa ku support. Ndoya ndatanga kutobadara. Saka guys, chile gai tichinda, battery rangu rakupera. Chile gai ndichinda guys. Tosangana mangwana. Pa make it or break it. Ha nasta tandara. Nasta fara. Ndichika amuna kuzokomplaina life. Kuti ha sisimeri life nezuro mamaka imirira ndakupaya nditi. Tombo kupaya zvakasiyana siyana ka handitika zvinona kidza nditi. Tokupaya zvinona kidza. So guys, unenya yako inorwadza inosirisa yoda kushiya nevamwe vanhu. Yoda kuwana isamadi sabuti bami. Yanoda kushiya nevamwe pano yoda kutsvagubatsigwa pana apa kana kungo just kungo shareo kuti ndakambopinda nepakati kuti vamwe vanhu vabatsirike panyaya yako andichika ingave chi huroi yemumba yezvakasangana zvapo penyu and things like that andika ndibate ku WhatsApp tiwane kutaura andichika une munhu akakonana naye moda kuregerana moda kugadziriswa get in touch with me ku WhatsApp toita madiri acho andichika right so guys mo sarabo andichika mwari akuita zvakanaka mwari akuropafadzei tsobatsana zvakare pachikamu chinotevera tichiti vari kuda dress vese ku WhatsApp ndaona vakawanda vauya ku WhatsApp anzi dress anambofunga kuti ndinotori na awanda chitotengesa hobha katogara mumba anga ndisinda chiti chatengesa sama saka you want it now you can come and get it andichika then totangira ipapo andichika ehe bye bye guys tobatsana.